Panapa tine nyaya dzinotikanganisa dzinotimanikidza. Pane dzimwe nyaya dzatinotonga panapa, kana tatonga tikanga tati isusu munhu anobhadhara mari kana kohwa. Kukohwa kune nzvimbo mbiri dzinokohwa. Vamwe vanorima fodya, vamwe vanorima chibage. Saka ukatarisa chibage tinotarisira kuti kana tataura nyaya yekukohwa, totarisa kuti mhando dzembeu dzaunori mhando dzipi. Izvo tinozviita chete ndonge taona uchishanda kumunda kwacho. Pane mumwe munhu watogona kutaura kuti anobhadhara kana kunze kwakohwa iri simbe isingasenzi, achiswera achichera hwahwa, tinotumira zvikonzi. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti munhu arikutadza kubhadhara, kushaya, anofanira kupuwa grace period yakati kuti abhadhare. Tinozviona zvisezvo. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti kusabhadhara hake asi ane hutsotsi. Uye imwe nyaya anotadza kuuya kudare, iri nyaya yekuzvikudza chete. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo, no one above the law. Tofanira kuita tsika dzorudzi rwedu rwechitema chaizvo muno zvakanaka. Pane vamwe vanhu vandoti ndikangenda kutumirai vakwaya mudzimba dzenyu, hamuvape respect, munee muda kutarisira munhu anopfeka wachi. Munee muchitarisira. But wandenda tuma ndakakamirira, wandenda tuma panguva iyoyo ndiye ari kutotonga, ndiye mambo ipapo. Pokwa ukatongozva ko wakanyarara kana iri mhosva ungopuwa zvako. Ungopuwa zvako. Tine imwe nyaya futi, imi munoenda kuzvinotaura nyaya zvikonzi. Unofanira kuti chikonzi chakuti ainira kubata mwana kuti pasina chinhu. Wabhadhara mari kuchikonzi, chikonzi ichi chinoenda kubata, chakuchaja $200. Chinowanei? Iwe ndiwaruza, tarisa kuchaino kurusa double kick. Munofanira kuzvinzwisa izvi. Tangu wotarisa kuti pa next door pacho pane vana vari kurohwa nevana vadipi. Inyaya yekuti imi vana amai hamusi kunzwisisa kutaura. Vana mazuva ano vanoudzwa newe amai nababa kusina atete. Atete vangafara kuti mwana wako aroliwe. Kana wakaita chihurengo dai zvakuita uri mahurenji zvese. Kuroya hakusiko kumuka usiku chete. Unhu hwako hunoita kuti uratidze kuti uri muchi, uri muroyi. Mumwe munhu anorarama panyika panoka achirarama ari mujeri mugaeni kuti unoti akugara zvenyu. Regai ndikutaura pataikura kumahumbwe mwaiti ndichazoita imbwa, mwaiti ndichazoita dedi, mwaiti ndichaita pilot. Namanje mwai ndi pilot shomwe, namanje ndiani? Ndibaba, mwe namanje ichi imbwa. Zvinooneka namabatirei. Tiri kunzwisana. Unhu muridzi wawo. Zvakaipa. Tipe nyaya tuone. Chop chop. Uzotizere. Vakomana vairi ava vakatema vegani kuzvipa sango vachizviita kumunda kuti varimi. Saka ndo nyaya yavanayo. Ndakavatsiura vakaramba kunzwa. Vakati tinozvipedza. Saka wakatema mugemu here? Hamusi mugemu, mafuro. Iwe, pindura. Chakatengera tema nokuda kwokuti takataona kuti hatina pokurima. Sezvo vakunowa maitsi yakambopiwa sangiriro batazoita musirima wayo katangotemawo. Kwa iwe? Shuwa sango tikatema changana tinopiwa nyaya yekuti dambudziko rekurima kwakambopiwa wabyeku mashoko mamu saka kukura kwenyu kwamaita ndokwakuita kuti muteme munda. Ndati kukura kwenyu ndokwakuita kuti muteme munda. Saka mukutemere munda. Kuramba kuti kukura kwawaita ndokwaita kuti uteme munda. Unoona wangani pamuri pamakura. Wewe makajara chii kumunda iko? Fodya nechibage. Zvakaita stere? Kuite zvakanyanya tungotanga usizomira. Kutaza kuti unoita mabhero mangani? Zvokuma 5-6. Wewe? Unorona? Saka pakakusura isabu kamuna kuzvinzwa? sabhuku takazviwa chanamezi. Alright. Saka imhosva zvamakaita kuteva kunzvimbo kusina kusungwa nayo. Akauya mupurisa akakusunga. Ndakafoniwa kudenzi futi nandofu. Akati mambo vana vedu. Usangombera chete.
unobhadhara mbudzi 4 mese muri mupfidze matipasa mashaisha matipasa dziri kukombodzi dzacho dziri kuya rii nguva yerini wakatema wakakumbira nguva yekupiwa pindura unaenda dzokuswa 5 vanokuzwisisa here vanhu vari kutungamira vakomana vanonetsa ndokusanzwisisa kwacho ikoko zvokuti kana zvino zvashoakohonga mamwe achitoramba dii vana achifunga inii dai vanga vachikunzwisisa dai vataura chinhu vanozwisisa taitaura nemunhu welenzi handitika kubva vakwegero but kana iwe uchiti kumafuru vasinganzwisise zvavanoita hatina kwatinoenda plus vanonzwisisa kunoku kunorangiwa vanhu uya ino mbudzi musi wa 5 pano dzinotsika mbudzi munoda rinori $30 mazvizwa $30 times 4 120 moya munoda musi wa 4 musi wa 5 tangira kubaipa iwewo urai tichasaura neusama zvimwe zvataura pano vanhu vazvizoita veledzi vakandiudza nyaya iyo ivakomana zvinoda kuzokuranga iwo hausati wandorora zvakakutaura kuda kubata munhu ungawadi makakura urai vamwe vanhu vakaenda minda mujambaja umwe anga vasati waberiwa unoenda kujambaja kuti mapita makapiwa vanhu unofunga mushemusheni waisa chena vagare pasi kurumbidzi aito mukado wei ndiye sarje mukado wei ndiye mukara pasunga sanzwa masa matawa unobhadhara sabu mari yaisaiwa $10